Stole Stuart. Jimmy. No, sorry. Stole Smart. Katera Jacqueline. Joaquin. Kim. Kuna vuti Katera Joaquin. Mwana. Ari kupi? Funza izwi, munomtaura izwi. Ndiye kubizorosha. Mamuandisa. Baba, inini mende utaure Wakatere tisatataura nyaya iyo bana. Muchanetsa dare. Ndatokuona nezera renyu raminare. Munobvunzwa mari mudare muti change ngotaura kuti handina. Just like that. Once wara chiti pa phone tendere ni mari kuti azviti. Ndatoona kuti pane nyaya mimi tichipinda munyaya. Kozazoitaona. Imamboti azviti. But mati azviitika. Ndozvandoti mati azviiti kuti kati zvazoita. Saka chiregai titonge masiya mwana. Muchitaura kuti regai ndiende ndomirire nini. Ndasvikako ndichavaratidza mambo kuti inini handiitiki. Sotoona kana maitira mune muchita. Ungauye kudaro usina mari yedare. Invitation yangu yakati ndinongouyawo sababa. Iwe uri kudaidzwa nedare. Ndipo pakanzongoya sababa pamasamonei pakanzi chingoyawo sababa. Ndozvandinoti masamoni enyu anoti chii? Werenga musoro yenyaya yepasamoni ravo. Chakwenda chakamira nyaya iri pamberi penyu. Nyaya iri pamberi penyu chakamire. Nyaya ndeyekuti uya kudare tigadzirise zviri kunetsa mumusha. Yanembo dzako pane mari yedare ari kutaura izvozvo ndi Smart Store. Achitaura kuna Katere Joaquin mwana zvese nababa. Right, taura tinzwe story. Inini ndiri mwana wangu yakagara musikana agara akarwara kwenguva yakareba. Ndopi simudza maoko kuti tuona. Madi takatiri kutaura. Yati ndiri mwana wangu anonzi Tarisai. Akarwara kwenguva yakareba. Vakamusiya kumba kwangu. Arwara kuti handinose chii chakanga chiita nangopepa mwana ngosokupepa mwana. Zvadaro pakazobuda audio yemwana wavo ita kuti takamudaidai so takamukuwadza so nekuzvimba kwese wanga kaita nemafuku audio vandipa pandainekumba ivo vawagara kumba kwawadari ipapapo vakati vakuda kumuripa mwana wangu akati hazviti kuti ungandiripa hama dzangu dzisipo vangomira wakadati afungira kuti daidza vataunoti ira titurike kudai. Mwana wakati akarorwa nemwana iye Joaquin. Hanzi titaure kuti tinyatsonzwe mashoko acho kuti waiti chii iripo tipe tinzwe. Vhura yako foni yako. Nodare rinoda kutonga zviripo. Uya padare hapana kupa here mwana uya padhuze. Yai padhuze patinoinzi ndauko kuri kuchema mwana. Kana ari kuchema chimbokudai naye basi. Agara akupa teje. Wapa kare. Ndize natezvara. Ndivhure tinzwe. Ndoba ndovuma kuti ndindahaye
ndiri papa pamushapa ende hakuna munhu andoziva ndoda kunyepera kupengereka kana ita kwezi pane ndingi ndiripo inini pamberi pamusha wangu kana kumberi kwemhuri yese ndozvigona ini ndaiyakuita sei kuchinda tomuna taanoita mugadheni mukandidzipa ndauziva munhu ane simba kufara ini ndakamuruma chigunwe choichi handisiya akudza chokwadi ini handichai plani ini ndakudza ndouraya munhu zvekutoti tofashafishako zvekuti munotomuidya daizvo ndoenda kujesa asi mucherimo ndomuda akudza chokwadi mukadzi ari kumbako yoyoyo akatadza kuziva kuti ari kuenza kurarama achiita pamba apa achida kugadzira nyonga achitadza kuziva kwaakabva chaivo chaiko akabva kuafi munhu da kutaura chokwadi tikamuchema isusu kuti anofanira kudzoka mumusha because hatidi kuchengeta nherera patika mufesi yeyuyo ane problem iyo kana ukatarisa iyo mahari akaita maisa hamuna kuya kwaona bai ndakamaona ini usiku ndichifamba nawo amada kutaura chokwadi munhu anga akafa ari mupenyu but izvozvi vadzoka nenyonganyonga pambapa vanoita kunyepera akuya ale ndakuisa zvinhu handada kupedza chokwadi hamba apa kapa pane vanhu vanotonga mumusha kuti tisingatauri iwo da kunyepera kutonga but kune vanhu vakutonga parinye ndakama inotonga ibrenten mishonga ndo unotonga usazofa wakanyepera munhu anodzikama nemushonga aiwa chitsinga chinoti akubudisa bundu rinenge munhu akaita kuora mizvaangachita dzakadhakwa unoziita ngeyo miseni queen ngeyo wabhabva kudenga amada kubuda ndakutaura zvinhu kupedza manje ndakuenda mumba wangu ndoda kubani iwe unoiswa chitsinga chehombe